vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Can you please post my story as hidden identity? Inini ndiri mukomana ane 24 years. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndainge ndichinetsekana kuti ndinge ndichiwana musikana anonzi wangu. Zvinhu zvekuti zvainge zvichindishungurudza. Ndichionawo vamwe vakomana vezera rangu vachiroora, vamwe vatova nevana. Ndakatombozamawo kuti ndinge ndichinyorerawo kuredhiyo, asi hakuna kana chakambobuda. Ndakazoti regai ndizame kufamba ndichiti zvimwe kuda maybe ndaikwanisa kubvisa izvo zvandainge ndakaiswa pandiri. Ndakaendawo kune umwe munhu uyo ainge achiti zviri pandiri zvinoda kuti ndinge ndichigezeswa. Munhu uya akabva andipa umwe mushonga, akati mushonga iwoyo ndewekuti ndinge ndichikwezva vasikana. Hanzi kana mushonga uyu uchishandiswa nevanhukadzi unenge uchinzi gwezva varume, but kwandiri akangoti muzukuru ndiri kuda kungokupa laki iri. Saka laki riya zvishuwa mukoma rakabva rashanda. Ende ndakaita ende ndinoita vasikana vekusarudza. Ende vasikana vacho vanondida nguva zhinji vanenge vaine mari dzavo. Ende vamwe vacho vanhukadzi vanondida vanenge vakatoroorwa, ivo vanenge vachingoti vari kuda kungofara neni chete. Uye kana iri semari, ndinenge ndichipiwa mari zviya zvekuspoiliwa. Kana ndakada mukadzi wemunhu ndinongodanana naye, haakwanisi kundiramba. Zvinozoitika ndezvekuti munhu uya wandinenge ndichidanana naye panguva yacho iyoyo anozototi handizivi kuti chii chakakonzeresa kuti ndinge ndichidanana newe, because makore ose awa pandainge ndigere nemurume wangu, pfungwa idzodzo dzekuti ndinokwanisa kuzogumisidzira ndachita murume wangu hadzina kana kumbogara dzapinda pandiri. But kubva zvandakangotanga kutaura newe, ndakabva ndangotanga kunzwa kuti ndinokuda. Saka mashoko awa anogara achingotaurwa nevakadzi vakasiyana-siyana, especially kana ndikapfimba mukadzi wemunhu. Munhu iyeye anozongokaruka ava kutodanana naye. Nguva zhinji ndinokwanisa kungoti paya kana ndichifamba, mungava muri mutauni, umwe munhu anokwanisa kuzotondi approacha achiti unoziva here kuti ndabva kure ndichingokuteverera, ende mashops ose awanga uchipinda neniwo ndanga ndichingopinda mumashops iwawo. It seems as if patasangana, kunyangwe zvako iwewe usina kuzviona, but I am feeling as if waba moyo wangu. Saka kwandiri zvinhu izvozvo zvakambotanga zvichindivhundutsa, but ndakazotogumisidzira ndajairira. So dambudziko zvino rava kuitika nderekuti ndaparadza dzimba dzevanhu vakawanda. Kana kufamba usiku handikwanisi nekuda kwekuti pose pandinofamba usiku ndinokukaruka ndasangana nezvinhu zvinenge zvichityisa. Nawo zvandava kuita ndezvekuti paya pandinochaisa ndinotosarudza kuti ndinge ndichimhanya kumba, nekuti kana zuva rikangovira chete ndinongotanga kungonzwa vhudzi rangu richiita kamwe ende ndinenge ndichingonzwa muviri wangu wose kungomerera kana kunze kukangotanga kusviba, because inini ndinoshandawo ndichiita zviya zveconstruction. Saka pane umwe musi watakanonoka kuchaisa, ndakati ndaburutswa nemotikari yekubasa, ndainge ndava kutofamba zvangu ndichienda kumba. Ndakati ndichinosvika pamba pedu, ndakangotanga kungonzwa umwe mutsindo zvichirakidza kuti pane vamwe vanhu vainge vachimhanyidzana, but vanhu ava vaimhanyisana vaita kunge vainge vachimhanyidzana vachitenderera imba yedu, but vanhu ivavo ndainge ndisingavaoni. Kunyangwe pandakazopinda mumba ndaingoramba ndichingonzwa mitsindo ichirakidza kuti kune vanhu vainge vachimhanyidzana. Saka sekuru avo vakandipa mishonga, avo vainge vachiti mishonga iyi kana yashandiswa nemunhukadzi inenge ichinzi gwezva varume, asi ivo vainge vati kwandiri mishonga yacho yavainge vandipa yainge yakazangana nelaki, because ivo vainge vakandiudza kuti semunhurume hazvina zvazvinoshanda kuti ndinge ndichingokwezva vanhukadzi vose vose. Saka vakabva vati muzukuru, mafuta awa andiri kuda kukupa, ndiri kuda kuti ndinge ndichimazanganisa neumwe mushonga wangu welaki, kuitira kuti iwewe
unge uchikwezvawo vakadzi vane mari. Ende panguva yacho yavainge vachindiudza zvinhu zvose izvi vainge vachitoseka vachiti, kana ukazoonawo wava kukwanisa kubatawo mhene dzine mari muzukuru, ndapota kuti unge uchizondirangarira. Saka mafuta iwawo ndiwo andainge ndichizora pose apa, but now dambudziko nderekuti mafuta awa ava kuita achipera. Mafuta andainge ndakapiwa nasekuru vaya, mafuta aya anozorwa nevana. Vainge vakati ndinofanira kutenga vaseline iya inozorwa nevana. Saka vasati vandigadzirira mishonga iyoyo vakabva vandiudza kuti ndinge ndichienda kunotenga mafuta evana. Ndakabuda pamba pasekuru vaya ndokubva ndaenda ndikanotenga chimwe chibhodhoro chainge chiri chihombe cheJohnson but iri vaseline. Ndokubva ndadzoka nemafuta aya. Sekuru vaya vakati vapedza kundigezesa zvekare ndokubva vaisa mishonga yavo mubhodhoro riya revaseline iya inozorwa nevana ndokubva vandipa. Saka ndiwo mafuta andainge ndichizora pose ipapo. Ndakazosvikawo pakuwana, asi mukadzi uyo wandigere naye zvinhu zvekuti zvainge zvichitomunetsawo, because iye anoti kunyange akazama kuti ange achinditengera mafuta, ende mukadzi uyu wandakazowana kumba kwavo vane mari, ende vane mari iya yekurevesa. But dambudziko ndiroro rekuti vakadzi vacho vari kuramba vachingondiwandira nemari dzose dzavainadzo, handikwanise kuti ndinge ndichingomira naye chete. Mukadzi uyu zvaanoita ndezvekuti kunyange akaziva kuti ndine vamwe vandinenge ndichifambidzana navo, iye chaanongogona ndechekuti anongochema. Dzimwe nguva anotombopeka mabags ake achiti iye ari kuda kuenda, but anozongokaruka ava kuchema. Ende nawo ane dambudziko rekuti kana tikangonetsana anobva atanga kundithreatena achiti ndinozvisungirira kana kuti ndichatenga mushonga wemakonzo ndobva ndazviuraya. Mukadzi uyu wandiri kugara naye munhu wekutoti akatosiya imba yake nekuda kwangu. Inini naye mukadzi uyu pane difference ye6 years, but iye anongoti anongondida zvakadaro. Kunyange hama dzake dzinorakidza kuti pari zvino nekuda kwekuti agere neni dzakamugeza. Saka zvava kuitika pamukadzi uyu ndezvekuti iye ane dzimwe nguva dzekuti mumwoyo make anenge achiona kuti zvinhu zviri kuitika pakati pangu naye hakuna kana kwazvinosvika. But dambudziko ndiroro rekuti pose paanorongedza mabags ake kuti ange achienda anozongokaruka ava kuchema. Saka ndava kutya kuti sezvo inini ndiri munhu wekuti ndava kungorarama ndiri papressure iyo inenge ichibva kune vamwe vakadzi vandakadanana navo kudhara, vanoramba vachingondipa pressure yekuti handikwanise kurarama kana iwewe usipo. Ende sometimes ndinokwanisa kungokaruka ndafonerwa apa ndinenge ndiina madhamu tiri mumba. Saka paanonzwa mashoko ose iwawo anobva atanga kuita noise neni. Inini zvekuti ndinge ndichiita noise naye handidi. Paanoona inini ndichingoramba ndakanyarara, dzimwe nguva ndipo paanozotora tambo achiti izvezvi ndinokwanisa kuzvisungirira kana ukasabloka munhu iyeye wauri kutaura naye. Zvekare pane mamwe mashoko andakaudzwa nemukadzi uyu wandigere naye. Pane rimwe zuva takati tabva mukunetsana so ndokubva tarara, umwe neumwe ainge akatarisa kusaidi kwake. But ndakazongokaruka madhamu vava kuridza mhere. Ndakamubvunza kuti chii, iye akabva ati ndapepuka ndanga ndichida kuenda kutoilet, but pandatarisa fesi yako ndabva ndaona usiri iwewe. Saka ndati ndakakutarisa kudaro iwewe wabva wazongomuka, ndokubva tasanganidzana maziso, ende ndabva ndaona kuti fesi yako yabva yachinja ikabva yaita kunge fesi yemunhukadzi, but munhu uyo anga ari murungu. Ende ndipo pandabva ndazotanga kuridza mhere ndichida kutiza, but pandazama kuti ndinge ndichivhura dhoo ndabva ndaona kuti makii andanga ndasiya padhoo anga asisipo. Saka mukomanashi, izvi zvandakaudzwa nemudzimai wangu kunyange panguva yacho ndakangoita sekunge hapana kana zvandinoziva. Mumwoyo mangu ndakabva ndazviudza kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichidzokera kuna sekuru vaya kuti ndinovaudza kuti izvi ndo zvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu. Ndakakwira ndokubva ndadzokera kuchitungwiza kuya, asi chiri kundinetsa ndechekuti ndakasvika sekuru vaya vatama. Ndatombozamawo kuti ndinge ndichienda kumaprofita nen'anga dzakasiyana,
but hazvisi kubatsira mukoma. Handizivewo kana kuinewo umwe munhu anokwanisa kundibatsira, because pose pandinogara ndichingonetsana namadhamu, chake chaanenge achingoita ndechekuti anenge achingochema, ende mukuchema kwake anenge achitodudzira zvimwe zvinhu zvekuti iye dai aiziva kuti ndo zvinhu zvandakaitwa aikwanisa kutosimuka obva adzokera kumba kwavo, because nguva zhinji kana achichema anogara achingoti, kana uine zvawakandiita ndinokumbirawo kuti unge uchindisunungura, because izvezvi uri kungoramba uchingondihurira, but yet unoziva kuti ndinge ndichisiyana newe inini zvinondiremera. Kangani ndichizama kuti ndinge ndichirongedza mabags angu, but kuti ndinge ndichibuda gedhi handikwanisi. Kana uine zvinhu zvawakandiita ndinokumbirawo kuti unge uchindisunungura. Kana usingakwanisi kundisunungura, chindida right kuti usaramba uchingoparadza mwoyo wangu, because maparadziro acho auri kuita mwoyo wangu, kunyange ndikazobva pano handifungi kuti mwoyo wangu uchakwanisa kuzoda umwe munhu zvekare. Mukoma, handiziviwo kuti kana kuine umwe munhu anokwanisa kundibatsirawo abvise laki racho, because kana ndakazvitarisa laki racho ratova munyama chaiwo. Ndinoziva kuti vedare vanokwanisa kundituka kana kundishora, asi ndinogamuchira zvese chero zvichingondibatsira. Dambudziko ndiroro kuti vacho vanondida vazhinji vacho vanenge vari vanhu vakuru kwandiri. Sezvandakuudzai kuti isusu tinoshandawo tichiita zvekuvaka, saka nguva zhinji patinenge tichienda tichinorinonovheta dzimba dzevanhu, sometimes panenge patori pamba peumwe munhu waunenge uchitoona kuti munhu uyu anenge atori mukuru kuna amai vako, asi unongoona kuti munhu iyeye pavanhu vose vaunenge uchishanda navo anenge ava kungotanga kungoita friendly newe. Ende ndinoda kureurura kuti vazhinji vakadzi ava vandakatombosangana navo pabonde, nekuti pane umwe mukadzi uyo watainge tichirinovetera imba yake, murume wake iye agere kuSouth Africa, saka pamba pake agere nevana vake, but vana vacho mukomanashi vose vakuru kwandiri. Saka mukadzi uyo akabva ati iye anoda kundipa peace job, ndokubva andiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiuya kumba kwake weekend kuti ndinge ndichiitawo kapeace job. Panguva yacho zvinhu zvangu zvainge zvakandiomera, ndakabva ndaenda kumba kwemukadzi uya ndichiti ndiri kunorovawo peace job, but mukomanashi yainge isimbori peace job yekuti ndinge ndichiklina pamba pake. Iye akabva atondibudira pachena, akabva ati nhasi ndiri ndega, vana vangu vose vabuda vaenda kumafaro. Unoziva here kuti peace job yandakudanira pano ndeyeyi? Inini ndikabva ndati kana iri peace job yekuti ndinge ndichiklina payadi, ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchindipa zvekushandisa in time ndikwanise kurova basa achiri makuseni. Ivo amai vaya vakabva vati no, peace job yandakudanira pano ndeyekuti handiti unoziva kuti murume wangu ari kuSouth Africa ende hauye kuno kuZimbabwe zvekudaro, saka ndikuda kuti iwewe unge uchimbondishanda chaiko muzuva ranhasi. Kana wapedza kundishanda ndichabva ndakubhadhara, ende ndichakubhadhara double chaiyo. Mukomanashi ndiyo peace job yacho yandainge ndadanirwa naamai ivavo. Ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kune vedare ndikwanise kuwanawo rubatsiro kubvawo mucomment section. Laki iri handicharidi. I want to settle down. Yes, mudzimai wandigere naye even though ari mukuru kwandiri, but chandanga ndakangoda paari ndechekuti kufamily kwavo vanhu vanowana, ende iye sezvo ari iye musikana mudiki mumhuri mavo, zvinhu zvizhinji zvaanenge achida anongoitirwa nevabereki vake. Kungoshandawo zvangu nekuda kwekuti ndinoona kuti semunhurume ndinofanira kuti ndinge ndichiitawo zvimabhindauko zvangu. Sezvo ndiri munhu wekuti ndine magirlfriends akawandisisa, hazvizoite kuti ndinge ndichitora mari yake ndinge ndichienda kunoispenda nemamwe magirlfriends. Saka kushanda kwandiri kuita ndiri kungoitira kuti ndinge ndichiwanawo mari dzekuti ndinge ndichizofara nadzo, but kana iri semari, mukadzi uyu ane mari yake,
Saka nawo ndiri kufunga kuti kana ndikagadzirisa zvose izvi zvandiri kusangana nazvo ndobva ndangofokasa naye chete, because munhu anokwanisa kutochinja upenyu hwangu zvekudaro. Ende iye ari kugara achindiudza kuti chiri kukonzeresa kuti inini ndisakuitira zvose zvaunoda, like pandakamuudza kuti handichadi kuita izvi zveconstruction, ukakwanisa kunditsvakirawo motikari ndopindawo mumushikashika, ndinenge ndichingorovawo marounds kungoitirawo kuti tinge tichingowanawo ma1-2 maitems epamba. But iye akabva ati kana izvezvi uchindihurira kudai, what more ndikakutengera motikari. Zvinhu zvandakatombofungawo kuti hazviiti kuti unge uchifamba netsoka, but ndakabva ndaona kuti kunyange ndikakupa nyangwe motikari yangu chaiyo iyo yakapakwa iriko kumba kwavo, but motikari yangu iyoyo unokwanisa kuzotoishandisa kuti unge uchinoonana nemagirlfriends ako. Saka ukachinja unhu hwako ndinokwanisa kukuitira zvose zvaunenge uchida. Mukoma, please, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo kuti ndidzinge Satani uyu ari kundirwisa, asiri kuda kuti ndinge ndichikundawo muupenyu hwangu, nekuti for now ndabatawo munhu anokwanisa kundichinjisa upenyu hwangu, but Satani nawo ndiye amira kumberi kwangu. Ndibatsireiwo mukoma. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Hanzi ndiri kukumbirawo kudzingirwa Satani uyu akamira kumberi kwangu. Zvakangoma hazvo. Ko nai mwanakomana, ukadzingirwa Satani uyo akamira kumberi kwako, then mudzimai wako uyo waugere naye obva atanga kuona kuti no man, munhu uyu handina kumbogara ndamuda, hameno kutiwo chii chainge chakaitika kuti ndinge ndichimuda, uchazozvifambisa sei? Zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.